Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora tete Bopoto Changamiki. Muswati Changamiki. Mazvita Kotora ishe wangu Mambo. munotaura mambo chete. mambo Takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tukurukure nezvekutsva kwemachira angu emudzimu. Uya nembo dzako shitupa nemarere dai. Taura zvizvo ndikuboto Muswati achitaura kuna Chikotora Mazvita. Ukama venyu wakamira sei? Ukama venyu wakamira sei? tiri murume nemukadzi. Pamusoro yemambo. Madishese muri munhu. Mambo. Boma pamusoro yemambo. Makoni. Ichokwadi ndakapisirwa machira nemadziteteguru angu. Asi sagi rakazara ndaikumbira ndimboti mbichana mero munondibvumidza here? Ndakagara hangu zvakanaka ndakonongeda kushore. Ndakaenda kumusha kwomukadzi uyu rutatu ndichinoti ngatifambei. Ndaona kusagarisika zvakanaka pai mumusha wakaramba wana mai wacho. Mai wacho wakaramba asi ndakazofamba napo pachitikadzwa takadzwa. Ndikachibva ikoko ndikachiuya kumusha ndaida kuchenura wana baba mukuru nababa. Imba ndaida kuwaka iyi ndo makashayikira mai wangu inini. Wana ndo wane varume toda kudini kuda kuchenura. Mbuya mai kwakashayika mbuya kubva kumba kwavo kwataigara ndichaigara nambuya ndobva kusugara mumba memuroro wachichengetwa zvikuru. Mbuya ndo mumba makafira futi imomo. Munova ndimo nendinoda kuti tichenure chinyi tiwake imba iyi ndichenure vabereki wangu inini. Asi ndaita makore mukadzi uyu aisada kuti vanhu vadini chenura iitwe. Ndinofanira kugara ndakatochenura after 5 years. Ndikasvikira pakutenga simende 4 bags. Ndakatanga kutenga 4 bags. Dzinganzi 4 bags dzaoma chenura haitwi. Ndikatsvaga bhiridha yekuti awake imba iyi. Nanhasi chikuwa chiripo. Bhiridha atochera foundation akadzinganiswa naye uyu kuti hazvidiniba hazviitwi pano. Shure kwekudaro wakazoona kuti aiwa ndofunga simba riri kunyanya kubva kupi? Kumachira. Regedzai tidini tipise machira aya. Ndosaka nhasi makutona tiri papi? Tiri pano shoko. Mambo. Mambo wangu inini pamusoro pekupiswa kwemachira nezvenyaya iyi handina zvandinokwanisa kupindura. Varipo vane kupindura nyaya yacho. Ndinoda kuti ipapo kamubvunzewo tipi vanopindura mubvunzo wacho wekupisa. Akapiswa nemhuri yekwaMuswati. Inini ndakandisitoripo ndiri kubasa. Chitaura zvangu wachitaura. Ndio zvacho zvandinotaura kuti pamusoro pezvenyaya iyi zvinotoda mhuri yekwaMuswati. Ini ndakandisipo pakapiswa machira ndaitove kubasa. Unosenza High school. Mudzidzisi. Ndiri metro. Musoro imambo wangu. Vakagara apa ava ndi baba wangu nyakundibereka, ava ndi amai wangu nyakundibereka. Ndakamira mudenga waMuswati. Ndinonzi ndinonzi Howard Muswati. Ndini second born yababa. Vamwe vari kumabasa, vakaenda kumabasa, totenda mari vakapera kumabasa. Tichiona tiri muno kudai takatobva kwaishe mambo ishe Bhekerwa
mushure mekunge kufamba mushure mekunge tasangana nematambudziko mumusha tasangana nematambudziko mumusha yeyo mudzimu wenyika ino uri mudare rino saka hapana mumwe mudzimu kana svikiro rinouya eyo risina kunge ranzi risvike nekuti munomu mune mudzimu mukuru yenyika yayo wacho yemakore ndimo mune svikiro zvakare guru renyika yemakore saka hapana rimwe svikiro rinopinda tinodare kana paine zvinoita kuita totobuda panze kana paine chida kusvika iwo wanotozviziva futi izvozvo vanosvika kwamuri kana wanotaura kuti pane zvanoda kutaura tobuda tese tondosvikirana tiri ikoko tozouya kuno totaura kumudzimu kurei zvadaro ini semwana komana ine matambudziko ndaisangana nawo akawanda mumusha kuburikidza kwababa wangu namai wangu saka nokudaro inini ndakamboroera pamba pakicheni ndikabva kusentenesa kuti ndiri muambulensi ndakanyarara kusvika pageneral hospital ndiri zii ndinofamba shoko rokuti hawadhafa zvadaro ndiri munhuwo anoitawo zvemabhizinesi ndaingoti pamwe pacho ndiri kukwenetesa vanhu mari wabvisa mari $100 inongomburuka nemhepo yoenda imwe inotsvira muchoto dambudziko rangu nderei mushure mokunge pamusha tisi kuwirirana baba vangu ava namai baba vasingawirirane chero mumwe nemumwe wokwamuswati wandinoti nokuti akandoda kuti nditaure chokwadi hapana kana munhu wani wanowirirana naye wokwamuswati zvadaro pakambofa pamunini wangu akafa vanga vasingawirirani nababa vafa pamunini ava papa ndobva vakataura kuti nokuti papa zvavari apa havaoni chituna munhu akafa havaoni ndinde akatonaverifya chibhodi papa zvadaro vane vamwe vanoti baba wavo varikublendora uko vakataura mashoko ekuti tinofanira kuisa zviyo mukana memufi nekutsamisa retso ede izvi zvinhu zvakatoitika nokuti vanhu vekwazvowani masowe vakazopaza kofini zvikaonekwa zvirimo regai nditaure tichidai ndikasike picture pane vanhu vanoda kundibatsirwawo nyaya dzavo zvadaro ini ndakati inini saka baba waingonditi inini uchaona zvichaitika pauri asi uchanditsvaga asi ndichinge ndisi uchindiona asi ndiripo nyaya iyi ichindinetsa ndine mudziyo wangu wandakatenga panze akwanisa ndilubek south baba wangu ava ndine 5 years havanongobvira vatsika mumota imomo zvichindinetsa chii chiri kumboitika kuti ndiroore ndakasvika pakuirigeta nemumwe musikana wangu anga ari kuchinhoriuko zvakangotsakatika wechipiri zvakatsakatika wechitatu again futi zvakuda kutsakatika toba ndakazofonera baba ndikati baba isi minika zviri kundinetsa muri baba rudziko rwekuti hamudiwo chakanaka kuvana chese chandoita chakanaka hamufariri izvozvo ndine shop yekuteresa havatsiki ipapo havanongonditsika ipapo kana kudii zvadaro bva ndadaidza ndikati baba uyai timbofambawo semhuri ndadaro bva ndaudza mwana pamunini wacho wese asi wana pamunini nyaya yekuti wana pamunini wanotyawo vangu vachitya hatina kunge taungana papa wachibva wataura kuti ndoda kuvaka imba yekuti tichenwe saka takatotaura nana sekuru vamwe vangu varipo vana sekuru vakati aiwazve imba iwakuba yekuita chenurei kana musati mafamba semhuri nokuti muratidza kuti mune maproblems arimo zvadaro ndichibva mumashure umu futi zvakare pakamboberekwa mombe yanga ine misoro miviri mumwe wakatasirwa mumwe wakatasirwa baba vachiti izvo mudanga mangu hamubereki mombe mikovo munoberekwa hadzi chete baba kare waisotiti musabude neraiti panze musabude panze musina kupfeka ichi ndo chokwadi chauda kunditaure mambo wangu zvadaro ndobva ndichibva ndadaro vandachidaidza mambo wangu ndobva ndachidaidza baba vachibva vazouya vachida kuita zvechenura inini munhu akatomisa imba kuti isavakwe ndini semwana komana nemunini wangu nehanzvadzi dzangu amai avo hana mhosva zvokuti ndini ndofanira kunge ndakatogara apa nevanini vababa nehanzvadzi dzavo wefemili yese pamuswati tina urongori kuti vazhinji vacho vamwe vari kubvira waya kuti mabasa wakundikana wakudii kuuya zvadaro ndobva ndachiti inini vana sekuru baba pavamwe vachiti wakaita zvechenura watoenda vamwe vana sekuru wekwana nyamuranga vari kunaziva uko vana sekuru vakati komuzukuru zvachiti ichenura ikutotambwa zvinhu zvakamira zvakadai iyo zviyo zvacho hazvisati zvadii zvatombobatwe ndikati havana sekuru pamusoro iyi inini saka zvatakaita ndezvekuti ndakazenge ndazoti inini kuna baba baba inini zvamauyaka vana pamene ndikutadza kuvaunganidza ini ndakuchida kuti inini muri baba vangu nyakundibereka naamai vangu nehanzvadzi dzangu dzese dziripo ndakutimboona kuti chimbori chipo chiri kutinetsawo sevana chiri kuita kuti musaroro chii chiri kuita kuti zvangu zvisafambe chii zvinongokufuruka unobvarwa kana 1000 years zvatotaura zvinhu zviri zvadaro ndokubva ndachidaro
musi watakati tiri kufamba mangwana vandakumbira muzukuru wangu lori ndakumbira muzukuru wangu lori ndokuti baba wangu asingapindi mumota nditorei kuti yanga ndakatenga bva ndakaona kuti hazvirevi nokuti baba wadi kukwira vakakumbira muzukuru lori riya nokuti tinokumbidzana mota ndainomutora lori makuseni baba ava kuti warare vakarara ndofunga zvozvimahwani vakamira mangwana makuseni baba vakafamba vachigowa hembe dzavo zvakatishamisa kuti baba vanogogowa mbatya sei zvadaro bhatasimuka bhataya nezvibekwa rusaka bhatasikotora kupamini wangu vatoti kubasa nhasi vakatikana futi zvakare bhatatora pamini vangu zvadaro bhataenda pangu panonzi pamhozi bhatabva kuma 9 10 11 12 hatina kubatsirwa zvinzi achauya asi munangwarira kuti mumwe achabva pana pasina bvudzi ndikati nini wakomanaka nekunge tisina kubatsirwa kudaika hazviiti ngatitsvagewo pamwe bhatabvunza kuti tiwane anotibatsira tabvunza zvikanzi endai pakati apo munobatsirwa bhatatopiwa phone number ndobhatatanga kuti kufona sevanhu vandadambudziko tasvika paya madzibaba ivo vakangotiti mufoni menyu mune mari here akati hongu mune mari zvinondifonerai nhamba idzi nokuti ndida kutenge masoro uko kwandionamatira zvadaro tabva taenda kumasoro kwaika bvawafonera mudare wavo zvikanzi hei kuti tisangane kumasoro taenda kunavo tasvika paya ndo pakanzi izvo namadzibaba wakadzienda aine kuku warumeenda aine kuku tomisa murori rendapo zvadaro tasvika paya ndoti vakanzi izvo ndinana baba unana sekuru varipo ndinohomba kuti muzukuru akatodingurwa chigumwe zvinezvi haana kukwanisa kunge achiuya ari kuchipatara general hospital mumwe ndiye mumwe umbohwo asi umbohwo wacho mumwe ndinawo mufoni zvadaro ndobva baba akasuragara pamasowe paya wakanzi ndikufura kutita baba mukuita sei miti pamasowe haichorwi bvawasiya vatanofuga madzibaba bvamborunamata bvawachitidaidza zvikanzonyai wauya madzibaba wakabvunza wakati baba musha warikupi sekuru wangu aripo naone sekuru muzukuru nana bamuni ndopakanzi nasekuru iwa hausive baba wamusha here kureva baba wangu zvikanzi ndini hangu taura yangu vachidhongona tidhongona pasi pai vakatidzira zvikanzi baba ndikuona bhuru dema mumusha ndikuona machira ndikuona tsvimbo baba ndiri kuona maoko enyu akasviba baba ndiri kuona zvandiri kuona zvandisiririsa panyaya yemhuri yenyu ine handiprofiti ndichisenerera ndakati mondigotaura chokwadi ende ndinofanira kuti taura zvandaoneswa baba ndo pakatanga kutaura kuti ini handina machira handina tsvimbo zvikanzi baba hamuna chira hamuna machimbo zvikanzi handina machira handina tsvimbo babada zvadaro baba vakaita nharo zvikanzi baba kana muri kuti hamuna machira hamuna tsvimbo uya kugeza maoko enyaya kana kuti maoko enyaya akachena akachena baba katonzi muda kudzosa vafi mumusha sei iye wakutochema mafi waya kuti takafirei unobabata ende mushure umo pamune wekurwa nemotikari vakangopandifonera vachiti mwanangu mashoko andaudzwa nababa wako wati ndine kwandakaenda uchaona zvichaitika pamuna hawana kuita mazuva matatu vakabva varova nemota vachibva wapa tikaita wani tisingawaoni baba ndo wakaziswa zviyo mukanwa nekutambiswa redzi zvadaro pakavanzi mune machira mune tsvimbo vakabva varamba zvikanzi pane tsvimbo iyi yangu iyi zvikanzi baba ai muri muweka matendeuka nokuti mwari hadi kuti matadzi wasi asati matende kuwana mate vadi vanoregererwa zvadaro baba vakabata mutsvimbo vakanongedza mabva zuva kumaudzanemba chamhembe kwese ndomunongedza maoko angu akachena zvikanzi baba makundipikisa nharo nenyika inii muri kuti chiini makundipikisa nharo ndokai vakanzi nemuprofita baba ndaona machira aya votoza mutori nechimwe chinhu chamuinacho muhomwe mamunamwe but inini muchachibudisa mega kana makabudi kubuditsa asi taona nerimwe nezuva machira aya tadi tiinawo ndaona machira aya tamabata aya nokuti tsvimbo dzamuinadzo nemachira zvakawanda baba vakati handina zvinhu izvozvo isusu semhuri ndopakanzi nemuprofita vaatora mbiya yake nemvura achibva amwaya kumwanasikana mvura mwana akadzvowa hama dzangu zvokuti dai makazvionera nemaziso enyu maisiririswa baba vanga vakatoti nainaemira kureva mamawo wakati kundidzo ndo zvinoita vana kuti da kunomutema nedero madzibaba vakati aiwa ine handiprofiti nasipo ndoprofita ari pano ine ndiri kuti ini baba garisana nemhuri yenyu ndokanzi imwe hatadzi yangu zvakare chibva yatanga zvinomukonge nyota musoro uri pasi chitongeri kurima but yaende ichinohaga baba ndikubabata baba wangu vatazidodzi inini mandidzadzimvura wa mama wangu hanzi ndakaspina zviri fati ndichispina ndichirowera madzibaba vakatoti baba muri kuona zvikuita mwana uyu mhepo iri pamwana uyu anogona kutofa ende inini kudzova kwandaita zvikuita baba ndozvandaita ndichidzova ndichiti kabatike kutanga ndakatongozviitwa futi pandakajorodwa kurwisi right zvadaro baba bvawazviramba zvadaro manje vanasekuru vangu varipo bvatanga kuona madzibaba waya baba vakutoti baba ndopakati izvo handiko mambo makoni ane matsamba here munhu handiko mapurisa tikataizvazve baba hatendi mapurisa ngatikadziswe chiri pano ndozvekutaurwa zvatafambira zviti zviri pano zvadaro manje baba
pakatanga kuprofitwa wangu wana sekuru watati nawo. Ndipo pakatanga kuti sekuru apana chamukuziva. Muprofita ari kuona uyu muri kwabara. Zvadaro apa tadzokera kumba. Tadzokera kumba baba boenda kwa Harare. Enda kwa Harare tipata tipota tichibatsirwa. Waningina wawo awo. Ne hanzvadzi dzawo vakatouya pamasowe avo vamwe vachibva kubulawa ku Harare. Baba vasingazivi kuti vana vari kuuya. Waningina wawo vari kuuya kumasowe. Right, zvadaro baba vanhu vakazodzoka kumusha. Madzibaba vanokutaura kuti zvinhu zvitonake zvakanaka izvi. Machira nechimbo zvinofana kutorwa. Isi tikati isusu machira nechimbo toda kutozvionawo zvishuwa kana baba vakaramba kakutora machira nechimbo. Asi muprofita ari kuti zviriko ndokuzvibata nepfuti zvinhu zvakataurwa nemuprofita izvi zvinhu zviri kuHarare. Zvadaro manje baba ndokubva vachiuya manje kumba. Baba wauya kumba ndopatakachinditiriso ina handizivi Mwari kana ada kuti mununurwe hameno zvazvinoita. Inini zvandiri panapa ndaiti ndikati baba mirai makadaro baba ibva wateerera Mwari akanaka kutaura chokwadi. Kana auda kuti mununurwe baba ndopatavataura kuti baba kuHarare hamusi kudzokera. Takutokuvharirai muno mumba. Mangwana tikufana kuenda kuHarare tinofamba nevanina wenyu tichiwanyepera kuitira kuti vakwanise kubva kuenda kubi kuHarare. Vatataura nemuzukuru yakuti agende welori. Vatasimuka kuseni. Vatafonera madzibaba bvavabvuma vati tinoenda. Madzibaba bvavapinda mota baba vasikuona nokuti ari netende. Vatasimuka vataenda kuHarare. Tiri murodhi baba vangu vaifonera n'anga vachiti ndiwandisei chief ndisabatwe ndiwandisei baba ndizvo zvandakambirira. Zvadaro zvadaro tichiti vataenda kubi tasvika kuHarare. Tasvika kuHarare pepe ndopatakuti inini kubhira ndokwakuine vamwe pamini wese wana pamini nedzimwe hanzvadzi dzangu ine yanga ine almost 12 years akaita madegree but anga asina basa. Ndopakatobuda shauri tichitaura iro kuti hapana akaramba kuteera zvandakaita. But muprofita akati kana ndaudzwa ndini izvi kuti achawana basa. Hanzvadzi yangu izvezvi ane 2 months atowana basa kuteaching. Pamwe pese apa takatobvisa kumari tichida kutonyora tichida kudini zvairamba ndichimubvisirawo inini semunhu anenge achibata-batawo family ndingatori breadwinner nazvino izvi. Zvadaro taenda kuya ndikati baba inini garai pakati muningina gara kuwindow muzukuru gara enda kubank loading stage wangu baba takuenda kumba kuye kwamakanzi mune chingwa inini ndokwatida kuti tiende ende kumba kwababa hakuna mumwe munhu anga achikuziva vakavaka imba yawo kutaundi ndosunga ine kuma 7 years but hapana kana mwana wavo anovaziva kana hama yavo imwe chete ndosunga ndagotaura pake kuti baba vakataura munhu wani wanoirana yemufamily muswati ifamily yakakura yenyati kutongoti vamwe wacho wadzikawo wachindodya vanasekuru varipo pano. Saka zvadaro manje tabva taenda pamba paipa vakutotizvo sekuru vangu varipo patakatoenda paHarare kuHarare ikoko kundotora zvinhu. Zvadaro baba ndopakatanga kudaidza vanhu kuti mbozobada kumboita navo vanhu vemurova navo. Ndikataurira vanhu vanakomana wemurodha ndikati vakomana panapa magetsi pandiri pamuri kuona ndiri musandichiore umunu wandinawo. Nyaya yatiri kufambira ndeyeuromba takazara lori ifamily yese nokubabada lori darakazara ndosvika tachiti ma13 ikoko vandise kwamuswati takatotorana takatorangana baba vasikuziva ndozva vanhu vadii varangana. Tasvika pamba pavo baba vachibva vanovhura dhoo baba vachinovhura dhoo madzi baba vanopinda mumba vakati aiwa gezai maoko imimiwo murikwamswati mupinde pai mupinde mumba vawapinda mumba baba biku tsvimbo baba tsvimbo vadamhanya panze tikati madzibaba baba wabata tsvimbo zvikati gezai maoko aya mubate chimbo tore tsvimbo idzodzo vana baba tinoda kuti tibate basa pano hatisatotanga kutora zvinhu. Pakatorwa tsvimbo dzadziri kuma8 pakatorwa hari dzanga dziripo ipapo ndinazo mufoni kana muchinditendera ndigokuratidza iwo hari dzanga dziripo pakatorwa machira baba ndowaibata tichibva tatorwa tichimboita panze madzibaba vacho mumwaya mvura tichinoenda mbanya tichinomira mvura baba ndo pakatotaura vakati izvo muri kuti tichidaiso asi imwe hanzvadzi yangu ndiye takatoenda kuna mbuya waibatsira wakanyora mazita evanhu vese vomufamily tikaisa muhari ukabata baba vangu ava tichibva tasimuka paya tatora zvinhu zviya zviya takudzoka bheki tikatombomiswa pasabva mupolisi paipa zvokuti nditone nhamba dzemumwe mupurisa wacho inyaya yekuti tatina bamini wangu musoja vatatinawo wakatotaura vakati zvinhu zvatinazvo tine zvinhu zvourombo matone nepfuti yanga irimo nemakara pasabva mupolisi wakati ini uvaine kune zvinhu vakazvikanzi zvinhu ndezvourombo vakatoti toda kukumbira kuti mutipochi nhamba dzerubetseri wenyu akakubatsirai nekuti haakasingati kana sendi. Vatadzoka kuno kumusha zvinhu bva zvadii vazvapira chinhu chacho ukachiona unonyatsojawa zoti notsakutorwa nababa uyu pakatorwa zvimwe zvinhu zvaitepenyuka zvazviri ipapo zvokuti ine hangu tinotenda Mwari kuti Mwari akanaka takabetserwa zvokuti izvinezvi upenyu hwatochinja. Hanzvadzi yangu firstborn hanzvadzi yangu wechinhamba 3 munin'ina wangu watova kumabasa iko zvinezvi
watori kumabasa iko zvokuti nhasi wabatikana nenyaya yekuti mumwe wacho atokumarisaka munombati paanoshandira pacho hapana off zvokuti akabva kutoita off mumashuro. Saka wakundikana, vamwe pamini vari kuHarare vari kubulawayo musoja wakundikana, vamwe pamini vari kuno marisaka futi vanoshanda kutimba wakundikana futi nenyaya yebasa munongozvizivawo. Asi ndo mamiriro anga akaita nyaya iwayo kuti ndo mamiriro. Saka indakandotini baba, inini baba ndinotokudai zvokukudai chaizvo chaizvo nomwoyo wangu wose. Zvinondirwadza kuti ndatenga mota iri panze iwe, ndatenga imwe mota yandinayo. Baba wangu hamukwiri, baba hamudyiri kana sendi rangu. Zvinorwadza muupenyu. Saka zvino zvakandishungurudza kuti baba wangu chimbori chiiko chinoita kuti zvokuti ndandingombotarisi kuti wanayo kwaMambo Makoni kana kuti wanoenda kwaIshe Bhekerwa, nenyaya yekuti zvinhu zvazviri kana mukazviona munoti imimi chero munhu akanzi ane mudzimu haangoiti machira akawanda kudaro nesvimbo dzakawanda kudaro nehari dzakawanda kudaro nemapfumo nepfuti zvakawandisa zvinhu izvozvo. Kana tikati munhu ane mudzimu nedehwe reshumba ravanga wanaro baba wangu apa zvokuti nazvino izvi kuti ndikutaurirei ndogumirwa chaiko kuti ndosha ndizvo zvandingangotaure mambo wangu. Asi zvese zvakatsvaira izvozvo zvese zvakatsva. Saka baba wangu wakuchiti nepfuti zvese zvakapiswa zvese neamarula. Saka yangu wakuti hanzi amarula zvayanokanya kuda ndachida kuenda kumadziwa. Baba wakanzi ndikatonzi nemumwe munhu angari kwaIshe Bhekerwa wakanzi wakuita zvamanjuzuka kumadziwa mudzimu unoda amarula here plus mudzimu unotozikana mumusha handiwo anototenga machira wega, anototengwa konde nemunhu wese wobuda mudzimu pamusha, kwete kuti unobudira paHarare usingazivi kuti munhu ane mudzimu. Zvakangofana nendo handanzi ndine mudzimu uyu usingazikane nawamwe wese ndichiita zvinhu zvangu ndega ndiri private. Hausiri unonzi mudzimu iwowo. Mudzimu unozikana uchibuda ndine nhingi ndasvika ndiri kudai sekudzidzawo kwandakaita nekuzivawo shona, kwete kuti munhu anoita mudzimu wake ega kuHarare usingazikane nevamwe. Zviri kukonzera maproblems muupenyu hwevamwe vanhu. Ndo zvandingangoti chete ndingataurawo. Asi mafotos ndinawo, even audio rawaitaura tiri kwaIshe Bhekerwa wachitonzi garai pasi wachisimuka wachiwiruka wachidii ndichiti aiwa baba tinokudai asi sawi chete nemagupa anga ari pamuri ndo atisingadi, ndo atachida kuti adziswe. Nazvinezvi baba wangu chero wakanzi wadzoka kumusha ndinotovada kuti baba uyai ndinokudai ndigokuchengetai baba. kuHarare vanonge mukadzi here? Ndokumbotaura kwazvaiitwa vachiti izvo pozi waimbotaura chiti ndine vana wangu ini nazvino izvi vanotogara vachitoti imimi handichina basa nemi zvazvakaita imimi Mwari zvaanoita. Vane mumwe muzukuru wangu vachitifonerana naye anonzi Bangura ari kumusha vachisvika pakufonera kuti zvakafanana sanga mwana wangu komana ndiye wandisati kuona pasi pezuva. Muzukuru Bangura ndakamufonera musuna ndikati muzukuru Mwari zvaanoita Mwari akanaka. Ndangoti ndikufonera ndikuudze kuti maplans enyu ose ndinawo amanga muchiita nekuronga ose ndinawo. Akati aiwa sekuru ini ndongofonerwawo handisirimi musandibatanze munyaya idzodzo. Ndikati muzukuru zvese information iyo ndinayo ende iyeye muzukuru wangu iyeye pane akatofonerwa baba wakafona mutori navamwe vanhu varimo zvokuti umbo hwacho zvokuti baba hawazivi kuti mazuva kwane technology kana even tiri kwaIshe Bhekerwa kuna vanhu vaitotorawo mavidhiyo vachitotora. Ndakazotopatika ndakutotumirwa paWhatsApp ndikati kochiko chandikutumirwa ichi ndizvozvo zvandada kutoona. Saka ndofunga kwasingazivi kuti even foni yavo iwawa inogona kutorekodha zvinhu zvawafona yawafona tikazozviplay apa zvinhu zvacho zvinotoita kuti hazvizoiti basa baba handidi kunyadzisa baba nokuti ndi baba wangu handinoda tinoda kusiya peukama. Ndatenda wangu mambo wangu. Vanhu muri muzivo ino pamusori tipoterera iyi nyaya yauya ikai yakakura imba yeumambo. Baba wacho futi waruredzo watori muno wari kutonzwa zviri kuitwa newana wavo wega wega kutotadzisana kugarika. So iri sensitive tinenge tichida kuti tinyatsoibate kunyatsoona kuti painoperera ngepapi. Yazongonakirapo kuti wanga wachikupepusai kuti muone zvawanoita wasati wasvika mudare. Dai wezenge waamambo wariwo wakagara apa wachidaro dare racho raizomira sei?
raizonzi dare rekwamangoni rinenge rashata. Saka mukauro ndingangokukumbirei kuti dare ringarinyatsochifamba negwara raro chairo. Iwo wana baba wacho, baba Ruredzo, wachive waripo dare rero richifambiswa kuitira kuti dzimba dzeumambo dzinyatsofambe nezvinhu zvakanaka. Mune mudzimu here? Mama, inini kubva baba vacho vapenyu nditika zvese kubva kana wana mbuya wangu mai ababa machira izvozvo zvese zvaitengerwa anditi vana baba wangu baba nambuya chaiva mai ababa ndokazvinobatsira kutekisa mairo asi nemhaka yekuti mumusha medu munhu musina kumira zvakadini zvakanaka, munhu kungoindi zvinhu tinozvigadzirira wega. Handina kumbobvira ndakaramba hapana mwana aisaziva kuti ndine machira mukuzvinzwa kana zvokunzi kweso kungotaurwa kwekunatsiridza zvinhu zvisiri pai zvisiripo. Wana wokunzi wagotaura kuti zvinhu zvakati kwete ndine urombo pamwe pacho ukada kuti uzonyenyesapo kuti zvakati izvo zvasaka kuti zvibude zvese izvi. Chikonzero ndechekuti inini toda kuchenura wana baba wangu. Handiti baba mukuru nababa wangu ndio ndikurambidza. Inini ndiri kurambidzwa kuti ndichenure chinyi wana baba wangu. Ndikaenda kumusha kwavo, ndakaenda kumusha kwavo pachikoro kunoti ngatifambei. Ndikazofamba nababa wacho, baba wacho namai wacho havasi pamwe chetepo. Tezvara vanonzi wakamboitisa musikana nemvana, mai uyu ndio ngwari musikana. Wana baba watezvara nambuya mai watezvara ndio wakati imba hatidini ba hatidi. Ndikafamba natezvara, tezvara ndafamba nawo zvikanzi kwacha muri kufambirei newe. Dai mwana anyenga ari papa ndiyo tiri kudapa. Tiite zvetinodii, takanzwa zvatakadini baba, zvatakanzwa mambo wangu. Tiri ikoko. Ndirakusvike padhuze inini inzwa muswati iwewe. Zvese zvaitika ndachamisvika kuti zvakaitika uripo pamusha ikoko. Patomboenda kwaShevhekero. Inini mubvunzo wangu uri kuti kana iri mhuri yakaita zvese ko murongo wamupinza papi pamachira emusha. Ndio wakatungamira ndiye uchiona ndosaka ndakutaurira changamira kuti kubva kweso kuti ndichenura wana baba wangu mukupanzwa mubvunzo ndingati mundibvunzirewo ndinoda ndibvunze kuti baba mukuru wangu nababa wangu chinyi chaakanyakwa akatadzirwe chinyi nawo charikuita kuti tirambe kuwachenura. Madziseguru angu ese akachenurwe, wana mai angu ese akachenurwe, chii chaari kurambidza kuti tadze kuchenura mai yangu. Zviri kutaurwa kuti iwewe mhuri yanga isingazivi kuti une mudzimu. Kungotaura inzwa changamire mambo. Kungotaura kubva uri patakatanga kutorana tichitanga kugara tese. Mwana achiri mudiki mozati munhu ukatorana murume nemukadzi pana anotombogwara. Akagwara uyu akaenda kumusha kwavo akanodzoka ikoko akanozvikanzi watezvana ndio akabvunza kuti kosei murume wacho asiri kutera kupi kuno zvikanzi ayo mukadzi anomuda asi uyu ndakatosvikotanga usvikonditaurira izvozvo kuti kwanzi sekuru remumusha menyu richabuda papi richabuda pavari asi chendiri kuona kana pandakaenda uku ndaiti nini achabudirwa nechisekuru wemusha mawo hatitika iye akati kwanzi ndawataura kuti handizvidi ndikati unogoti hauzvikuite zvemumusha menyu here nyangwe pandakaenda uku ini ndakati kuti zvinhu zvangu zvinaka toda kuti tiende kupi kwamakoni chendiri kufarira ndiri kutenda kuti iShevhekerwa wakatonga matongero inini uyu pandamurota ndichitaura iwe ndiri kurota iwe wakadai akaenda kumusha kwavo uku ndikanurukirwa juzu naambuya randakanobvunza futi kuti iko kuambuya maindirukira juzu renge rine mahomwe dzechikadzi nemabhatani ko maindirukira inini juzu mukuwasha sei musina kurukira varume venyawa majuzu zvikanzi wataurire izvozvo izvi nehama dzechongwari kugoko ndokachikotora ndo vanhu ishe makoni kana changamiri ndo mambo ndiko kunonzi kana kuchinzi kunotongerwa zveudzvinyiriri ikoko ndikoko zvikanzi iwe wabvunzire nenyaya yejuzu unofanira kutoripa mombe yekuti vakaitirwa ijuzi iro asi juzi iro zveshuwa mese mendenge ndikudini uchidini uchizvibata inini ndaida kudzinga zvisine izvi tasvika pano mambo handitika pandakusvika ini ndiri kuti tasvika pagungwa pogumira chedu kuda kuti chokwadi chakanaka chidini chibude sezvechiri kana changamira maonero angu inini anoita panyaya yemhuri yanaZimbabwe matsanangurwa aitwa nyaya nemutsananguro yekutanga baba wandofunga wakurasa nyaya iripo pamhuri ndeyekuti wada kuziva kuti mudzimu uri mumusha wamuri kubudirwa nawo
unonzani ende wakabva kupi usingazikanwi nemusha ndochete pane nyaya yemhuri iyi zvimwe zvese zvezviuzichi zvazvimwe imwe yacho yatotaurwa neakutsigira nyaya yekuti vamashava havasi kupindura mubvunzo vakutoti paimwe nyaya ivanatezva ngatitsengere panyaya yemachira nemashandiro aaita ini zvataurwa zvese nemukomana hapana chavapindura vakutoti paimwe nyaya vapindure zvataurwa ini chekutanga ndoda kuti ukatarisa wanga wakudzungudza imimi makagara pachera paumama wadzungudza kutaridza kuti wane umwe mweya usiri wekwamakoni nekuti mweya wekwamakoni unozidzwa kuti kana muripo imimi hazviitwi vatenga kutodzungudza saka mweya waari kutoshandisa zviri pachena kuti haasi kumboshandisa mweya haana mudzimu wekwamakoni ba akaromba uyu murume because paangotaurwa kunzi iwe uri kuziva here zvauda kuita pamberi pamama wabva wati to iko zvese zvaaraita akutaura zvokuti mai vangu nababa vangu kare but kutaurwa kwaitwa nemwana mumusha hamurongwi zvehwawa nemurongo murongo agoni kumisa waridzi wemusha kuti waite zvinhu zvemusha wavo but uyu akuda kuti zvinhu zvake ndofunga ada kutobatsirwa kuti zvinhu zvake zvitorwe zvigadziriswe saka akutanga kupuma kumurongo nokuti hama dai dziripo apuma hama dzake kwete kupuma murongo kachanga vamuswati havana kunge vakamirirwa nehama dzavo kuti urongwa hwavari kuchema kuti toda kuti dzose makuva toda kuti vana sekuru vavo hapana ugama hwavari kuisa kana kuti hwavari kukoka kuti uyai tigadzirise dare vanoda kunzvene nekuti mai ndo vari kuramba murongo angamisa chii padare rekwamuswati murongo huripo ndokuti baba vane katurike kari kumusana kwavo kavari kuedza kuvanza kuti musazive makoro kutoti vauya padare chokati chozayatuma pamusoro ichanani mawaniro ekuita nyaya iyi nekutaurwa kwekuita zvinofanira kuti kana iyo baba avo vakangozviitira zvimwe zvavo asina vana vavo vanoroda wazviitira zvimwe zvavo kuti musha kwakuchivhunduka kwakushamisa kwakuchifamba nevekuti gazetore kuti iwo vasvika muno mawana kuziva kuti dare rehumambo rokwamakoni mudzima wakudiba pamberi pamambo ari kutonga mata wada kuda wachibva wamiswa nashe kuti aiwa zvaka hatizvizi zvakuita saka zvinopangidza kuti mudzimu wekwamakoni hauchadi tsvina mumisha mavo waita kuti zvibude pachena izvi kusvika zvasvika pazviri kuti warasike nekuti hapana kana mwana umwe ari kupurawa nezvemachirawo nezviro zvacho zvese izvo ndezvawega nen'anga dzawadze kuharare dzawairondesana izvo saka zvinoti aiwa zvinotendadzirwa mudzimu wenyuno izvo kahamambo mamiriro aita nyaya yafadza kutoti iye muridzi ndiye auya kumangara ega achitsvaga moto wakapisa machira saka izvo zvakanaka zvauya kuti zviri pavari zvaona kutoti achienda kundozvimangara wega kuna mambo saka totenda nazvo kuti zimbabwe wazviuyisa wega asi seizvozvo zviri kuratidza kuti zvinonga zvisiri izvo sekurambidzwa kwazviri kuitwa saka zvakanaka ukaona vana vachichemawo nababa vavo zvina kumira zvakanaka saka zvinonga zvida kuti zvichiuvhenekwa oendapo tindoona kuti pane mudzimu here pane urongwa here chii chiripo chiri kuitika moenda nawo chiremba asitotaura kuti mushamenyiri kuona amufugara matare semhuri zvo wakati chete asi zvakare chiremba kaendera mberi akati ndaona musha mune mudzimu asi mudzimu wacho wasi kufambiswa nemazvo hauna kuitwa semhuri yakarangarwa pamwe chete ichifambira mudzimu wakati kutanga wabvunza unzi
so makatenga muchiunganidza izvi makaunganidza muinani kanzi ikazotendendeka kuti mudzimu ndiwani kana mudzimu ndiwe mhuri saka maigounganidza zvese zvakawanda kudaro mega maizviunganidziri chii kana uri mudzimu wemhuri zvikanzi ndaingozviita zvinhu zvacho ndaitsanangurwa nekwandaifambawo zvikanzi handiwo mafambiro anoita mudzimu kana mudzimu muchinge wauya munokokorodza munhu munozviita muri vamwe chete zvese zvinozviitwa zvese zvinokukurwa nemhuri saka zvese zvawakaita wakaita munhu usingazivi saka muri isi kugutsikana nenyaya yemudzimu chiremba vhazo haakabvekoi inobuda vana baba achida kuti nguva ingabude chitaura sekubvunza kwamachita munhu kuti ndivana asi hapana chabuda chinyazobatika chataurwa nemhuri muri wamati kubvunza kuti ndivana asi hapana kupindurwa kuti ndivana saka chiremba ati musha menyu mudzimu urimo vana baba asi hauna kuchena nekuti mudzimu kana uchiuya unouya neturanda panenge tiinato saka ndotofanira totanga twabviswa mudzimu wochena wozopupurwa saka musha menyu mufanira kutanga mapindwa nachiremba handiyega bauti ane zvamakaona zvishoma izvozvo kune vatori nezvainazvo vanoedza kutozvidzivirira saka mukanditendedza ndipinda mumusha ndokutaridzai munofungidza kuti uyu ndiyega ndakatenda zvinhu waripo iwe mhuri kuda vamune kuzivawo vanenge vatenda usokwadi kuti machira mamwe anogona arimo saka ndo zvakakosha zvataurika kuna chiremba nemhuri ndine zvandawedzera here kana zvandasirira zvakakosha batsirana isusu tazobvunzawo sekuti baba waigara uchingonditi muroyi wakaenda musha kwangu wakati mwana wenyu anoroya saka tazobvunzawo kuna chiremba nekuti wabereki wangu wakatomirirawo feedback wakaenda kwamambo Chikore wakawaunganidza wakataura kuti mwana wenyu anoroya neupfambi saka tazobvunzawo chiremba zvipupura teedhanizo tinofanira kuti kuende kuitwe mashoko akataurwa anomira zvakanaka motoita nzira yakanaka kufambisana noita zvakanaka. Ndikazobvunzawo ndikati inini mumusha maiberekwa mombe ine misoro miviri chiremba wakati kurombwa ihoho wamhanya kanotsvaga baba chiremba futi wakataura wakati ini handitengwi kwawakambouya iwewe nokuti baba wakamboenda ikoko kushuru wakanzwira nemhuri yako saka chiremba wataura achiti ini handitengwi ndoda kuti zvitode pachena sezvazviri handitengwi bane mari chiremba tanode amuri haina kusvika pakuti chiremba apinde musha chiremba azongoti mimimise mhuri kana muchida kuti nyaya mudzimu yenyu kubatsirei tijeke namakutsikana ndini munodzorwa nzei kubatsira asi kana musina kutsikana nematara muchakuone nemusatsi saka ngangosirwa kune mhuri kuti iwe wachati chiremba wabatsire saka mura kuti chimubatsirwa nachiremba here kaundichii ya ndofunga tikange tadzokera tikandoudzawo nevamwe tinodzoka kutinge tichibatsirwa kuchengeserwa mushando kwatiri kutora nekuti wataura wachiti musha hamuna kuwira musha musangofunge kuti baba wenyawa ega ndo wakaongorere zvinhu asi watoripo wamwe kutora zvinhu zviripo saka sekuita kwatakangoenda kuna baba kuti machira akatorwa netsvimbo ndo zvatiri kuda kungotiwa musha uchene tisununguke zvinhu zvinake zvitorwe uyezve ndo patatakatowirirana nababa ava kubva musi watakatora zvinhu wachitoti nhanga yakandinyepera saka taifungidzira kuti isusu tichatoisa musoro pamwe chete kuti tipindewo kune vamwe futi vanazvo tisingazivi kuti tisingatositarisiri kuti baba vachauya kuno kuzokurema machira ari kunzi anga asina kunaka nachiremba kwatabva saka ndofunga iwo kugutsikana kuti machira wanga vari kurema anzi haana kunaka anga akaipa machira asi yafunga ndiri mwana mudiki hangu asi ndine mumwe muono kuti tinofanira kuti toisa musoro pamwe chete mari dzatiri kubudisa kuno seipapa pakangoya ndikabvisa mari iwo wangu vari kuzvidza kuti kuna chiremba kuno wabviswa mari ndazotobvisa dhabho wavo yavo mumhangari nini mumhangariro kuti tiende kuna chiremba saka izvozvo ndiri kukumbirawo kuti tinge tiita kuti musha wedu uchene saka tikambodzokera tikambotsvaga tine kupambara
kuti zvinhu zviite ticheneserwewo musha wedu tiri vandike hedu asi tirikudawo kuti tirarama upenyu hwakanaka usina magupa kana kuzanduku zvito zvakatonaka. Mudzimu kana uripo kubuda mashuwa ese panjekerere asi uchitaura zvaunodii unotaura asi pavanzi mudzimu ibudewo chiremba uko watotaura wakati zvino mukasataura pandiri kuti ndiri mudzimu kozi maitiro waita aya ndo maitiro akangoita muprofita akatibatsira achiti mudzimu nganditaure navo kana kuti ndiri kumusha menyu maitiro akangoita ekudzvora ndo akangoita kuti nhasa ende muprofita wacho tatinaye tatoenda naye pachumi ipapo patandobatsirwa nachiremba anga atoripo nokuti akati aiwa kainini ndiri pachokwadi ndinomira kusvika chokwadi changu ndo chandinotaura saka kudzvora kwavangoita kunzi mudzimu ubude nhasi wasingatauri ndo kwavangoita futi pamuprofita saka ende ndo majoiro andaigoitawo futi inini hakuna asingatozvizivi kuteresa kuti ndakabreka rekodi muprofita anonzwa ramba ndakamuitisa mbiri ndozi ndakadzvowa kumeshumba ndichirola zvinotonzwisa tsitsi saka ndofunga sachiremba sekutaura kwamaita kuti munodzoka tokupai nguva yekuti mudi wondogadzira modzoka kuti dare ribato kana kuita kuti tikubatsire chokwadi. Ngamire ndiona sokunge mhuri yakwayatoitawo mberi penyu yada kufudzwa nemi nekuti pane dambudziko rekuti kune dzimwe mhuri dzacho dzine machira idzodzo panapa nasadzina kuuya anozosvika atinowanyatsovatsanangurira kuti vazonosvika tinoronga chedzimwe chete hapana unodzoka kugakawariya zvakare kuti vanoramba vachikuendera mberi vachitenderedzana kuti apuyo kwauroma otenderawo mumakuriro zvingoda zvotenderedzana ndowapuwe dheti kana usingakwanise kudaidzana kudaidzwa nedare wapinde mudhibhise wachene vazonorarama wachena kuti havadzondibava munowaziva vanhu vari kudiwa mhuri yenyu yacho kuimba tawaziwa mupa mapurisa mazita vadaizvo wouya musi wa 20 watiine dare 2 weeks from now Right, mukanyo kuonana musi wa 12.